kuba undeceive anuweze vakandi kutaba. Cause of them I'm flying, cause of them I'm shining, cause of them I'm rising. Thank you Lord, I'm sorry. Only water. Hey, welcome back to the Sunrise Show, a view from where the sun rises. Tirunono Kwamutare, and I would like to say thank you to all of you that have been sharing our videos and also putting likes to our videos. Thank you very much for your support. It is another edition, it's the third edition of the Sunrise Show. Rangu Zita, the chairman Derek, and at Famindega, the Naya Wangu says Zara, Hatizu, the 25. Those women in Kumacha, Tunubunga, Varukunikazation, the diaspora, Yati Highway Sunrise Show in Odagazai, and Muzoranya Master Timbo, Mutari, Sunrise Show, Irukuya, Iripa Christmas Pass. Welcome to Mutari, welcome to the Sunrise Show, and Muzoranya Mashinda, Zakapambana, Mutari City Council, Yatretena, Ingango Demolisha, the Ingango Plaza, Ingango Kanya, the Monim has Not only that, Hatizu, in this previous week, Takaona Isusu, Van Vachitestro COVID, Pambiko's Park, courtesy of Mars and Econet Wireless. A very big thank you to those guys for making sure that Ragaitika is. And the channel is open Futi Hatizu Entertainment, Mr. Tarsonia, Zapato Java, Zaka Zagutukana Jinimbi, and also somebody said, Chimbutita is a bank account. Those women and Tira Papo, Sata Gumako show to number days on English, get Christmas past. I told you on Muzoranya Mash, we are raising awareness. Our forests are under threat in Christmas past. Right, Adizu, and also 6 p.m. curfew. Not going to say. It's coming through again. If you are non-working, you don't have to non-working. Timbogarepa Mazo. As can even not working. 6 Zigachaya. Garage Bamas. Don't that Sunrise Show. We have partnered with We Are One organization in India. So recently we were having a workshop on capacitating them and giving them awareness on what exactly afforestation means and what are the advantages of doing that. So in September we are going to start the program. Kwataka furatira ndio na city of Mutare, the greater party wakaona mhatso zvako zveshe ndo mabudire zvinoita pa Christmas pass. Asi city of Mutare chairi kuti hai kune vanhu vakaaka mhatso dzavo, vakaaka majurawo wavo vasina kuteedza miteto inodiwa ngeguta. As a local authority, we have also realized that there were a number of property owners who were constructing their infrastructure without consulting council, even seeking approval. And currently, we have given them a grace period to regularize their construction or their plans. They range even from jura walls, from main house infrastructure, and some their residential stands. So we have given them up to 31st of August this year. Yazomira yapedza illegal structure. Unoziva kuti kuHarare kune mhatso dzakawanda dzakademolishwa and soja lavu unoti kwaindine mhatso yangu yakademolishwa. Hatina kuziona kuti yanga yapare kana kuti haina. Asi ndo zvinonzi zvinoitika. Mhatso inosvika pakumira sei vekanzuru murimo. Mwechidarika mwechiende kubasa iri yechipane foundation. Mangwani mwapetuka yapa window level. Mangwani mwoguma yapendwa. And now that yapendwa mwakuti kwazi hai munhu ngauya regularize akasadaro tinonga teizokanya. Well, I think it's an indication that our systems at Civic Center were not very perfect, and it could be due to various reasons. That is why we've picked the scenario now as the administration and try to regularize some of the shortcomings which we inherited when the new administration took office. And those are some of the deficiencies, I think, which in a way affected our service delivery as a local authority. Are you going to demolish? For now, we have for structures. What we are going to do, we are going to request them to submit their plans, and they should conform with the planning specifications. Where there's a need that they should the structure was improperly constructed, we shall request the property owner to demolish. Those are the consequences of putting up a structure without consulting the relevant authority, and some definitely will face that music. And we get into regional news. Hatizu tembo pinde mu regional news unoziva kuti kunoku tine anti-corruption unit yetina yeyaya pane zvakaitika pa Nigeria apo
paNigeria pane musharuka unoshandira imweni kambani inorumbisa nyaya dzemafuta kona kuNigeria, vanoita Delta Corporation yekona kuNigeria kona iyoyo. Saka pakazenge pasi kwai pane mari yanga yashota, mari isina kuonekwa kuti iri kuhamba sei. Parliament ikavadaidza ikati chimbouyai uno tibhiirane. Pakati peparliament pari kuitwa probe yekuti akomana mari idzi dzakafamba sei. Handizivi kuti musharukwa iBP yanga yakwira here kana kuti wanga rudode kuti hapana pandikasatofeka ka ndobaendeswa kujeri munhu kwakuti tinyepera ofenda. Asi chakazondinakidza manje pana blazi wanga wakapfeka maski ka warunge warudaite mouth to mouth weovhure muromo wemusharukwa. Aiwa zvionerei mega akomana zviro zvacho unoshaye kuti chii chachakumboitika akomana muparliament here. Operating is the 2019 budget, which, as you know and as we know, ended May 31st, 2020. We are now in July, so you are not expected to be spending money from budget 2019 that has expired. Are you aware that every expenditure you make from 31st May till date are not Excuse me, what is not illegal? Saka zvinoitika yekuti pamweni pachona ukaona ingati zvakunyanyira zviya ndo amweni matricks unofanira kuti even mundaramo mwemene paunoona kuti panapa zvashata. Ndine shamwari yangu imweni yakazombozi mukadzi woona message yegirlfriend kuti pane kureketa kwanga vachita nevamweni taita, akati zanongerei kwakubate foni yachona kwakuipwanya pwanya evidence yoitsva apedza ndiye wakutopopota. Saka vakaona kuti panapa zvashata zanongerei, akati anga ndimbofenda. Asi vakazomuka havo and iyo probe yanga ichiitwa yakabva yatogurusindo pakati. Definitely anje aiwa hanzi nyaya haiperi kusvikira yapera. Saka pavanozoita resuscitation ndine vimbo yekuti vanenge vabvunzwa futi kuti mare yakafamba sei. Tiri munyaya idzodzo hatizo tobva tapinda muentertainment yedu yethis week yetiri kutarisana nemusharukwa Passion Java. Kune mufana unenge ari paUK apo akaenda kuti iwe Passion Java ndakakutumidzira bank account yangu wazwa mari irimo 1.something million pounds ya hausati wanditumidzira yako. You've been talking too much. Mondisendera dai ndakaona ingati awakaita ingati wakazvizesa. Ndofunga yake yakawanda kudarika milioni. Kuti haipana profit wakambobhuya vaya akatai kana waane mari hauchadi kuti hai vanhu vazvizive. Saka takandomirira kuti tazoti hai yavo yakamira sei. Asi ona vanoti ndinayo endi vanenge vanayo, tichiona mhatso yavanogara iya, tichiona mota yavo yeyelo yadai ngeyeorenji dai ikala muhlobonyi ndiumwe akati ngware munozive zvemakala zvinokombidza kuti mari yakona ibaripo. Kuti mari iripo here. Ini Passion wendinoziya nyenyenyenyenyenye haadi izvozvozvo anoita kushowa by example. And speaking of cars, hadi zoom, you know that this our guy, my guy Jinimbi. So he bought himself a Ferrari and it made noise the past week, a red one. And you know Java had to poke him in the eye again. As you can see, oh genius, inini handiti zvematimatiba kutaura mota yake red zvikazitanga vaita zviri straight kuti tizokuombererawo maoko kuti watenga mota zvikazi auisi mota ye250 kana kuti 300,000 pasocial media. Handitika isusu tiine dzema 500 500,000 zvikazi mukadzi wangu iyelo godo, mota yangu iyelo godo, zvikazi siyana nendi. Avazive chama kuvangu ini ndiri siku number 1 pangi asi ndingwarire muri kutuma puti kunokushedzera baby tingwarire. It was Monday when the video finally came out. The video by XQ, back to back Toki vibes, Yekuti Waka Temba. But personally, people have got mixed feelings. I think it's a good video, and I think it would have done better than Yakabuda pe Yakabuda.
takaningira nevidhiyo ndinoona ingati yakanonoka. Wakatemba yakanesa paya January tinozoti hai paDiamond FM tine machat shows yedu it was trending. Asi zvino pano nemwedzi uya muCovid-19 munomo nekwatari tatopetuka futi mulockdown yechipiri vanenge vakazinonoka. Dai vakachaya strategy yacho yapreza yekuti zvichingodai obva vakambe video. Tinomboona kuti tahamba sei maviews asi hai video iyi handifungi kuti chaguma pavanhu zvakaita semwazvo. Techipinda mundaa dzemutambo Manika Diamonds team inotambira iri muno mwaMutare yakanga ichizostrike deal neimweni company yekubanze kwenyika kuti vange vachipawo hembe dzebhora vatambo vakachena. Zvakanaka kakuru kuti vakutambawo vari smart. Yeah, it's always good kuti kana season redu ratanga raite kick off vanhu vanotangawo neuniform dzakadi dzakapamwe vanga winawo zviri nani. And vakaonda inga vototi kwai vazopuwa unoziva vanhu vanga vari kubanze kweMutare kwauti mwashuma ngekuti hai nguva imwe namwe aifunga kuti ngekuti tipasinde neMozambique nguva imwe taitamba takapfeka mabhero hazvisizvo taatitori nemauniforms akanaka asi ipartnership yauya masponsorships anouya vamweni vanonga achiti tiri kusports way vamweni vanoise mare nezvakasiyana siyana ende tiri musport imwe naumwomwo unendikuona kuti hai pane nyaya iri kunesa yeZIFA maclubs ari kupopota kuti hai mwakambotipe mare tipei mare yedu muma-US dollar ngekuti ndo mauriro ayakaita kukafa. Last week tatina asifoto kamambo paya vechibhuya kuti hai pane mazakwatira emare yavakanga vasikakwanisi kudaidzira yavanga vapuwa asi zvino pane maclubs akuti hai musatiitire Interbank tipei uri muso. Right, you would expect kuti bhora pacharo ndinozwa amwe echitaura kuti ari kutambira ma46 million pounds mamwe ma300 million pounds asi apa pakuchichizi tombokupa RTG tobva taite bank rate anhu azhinji aitsutsumwa hadhizu ende chiro chinonetsa and I'm just also hoping kuti mauniform aya dai akatosvika tikaaona hatichadi zveCaps United bazvokuti bhazi rinozozi harizobhadharwa bai. So that was the Sunrise Show for this week live from Christmas Pass. And next week tibhire kuti mwana kuti timbosvika tiri kuri Christmas Pass indau inobanakadza ukauya usiku zvinonga zvakajeka zvese zvichikombidza kudakadza and tabhuya ngendaya dzakapambana. Muramba mwenesu paDiamond FM Facebook page ineze Twitter handle Radio Diamond 1038 mwoti like apapo mwechishare mwechiita retweet nezvimweni zvakapambana. Definitely Hadizu, and also we are also encouraging munhu wese kuti play your part in the fight against COVID-19. It is real, guys, and we don't want to lie to each other. Kuti ndikashanda hangu zviri nane pane kuti ndivharirwe mumba COVID iri nane. COVID haisi nane, unozotozviona kuti haisi nane waita wako unorwara. So I'm simply saying, as the Sunrise Show host, we are saying that hashtag wear your mask the right way. And 6 to 6 kwazigara umhazo kune curfew 6 dzikachaya kuti umhazo wozobuda mangwana na 6 and kana uri non-working staff kwachimbogarai pateni unenge uri mbotsvagei mutaundi asi unatsveruka munhu ngewekugara kumba kwake kana usina zvekuita wazwa